In a startling declaration that has sent shockwave through Zimbabwe's political landscape, controversial ZANU-PF member Killer Zivhu has boldly proclaimed the identity of the country's future president. Achiperi mushe murezimbabwe munomuziva Killer Zivhu, mukomana anowanzokonzeresa maclashes mubato rezANU-PF uye achitaura kuti aiwa the nature kana macharacteristic at the future president of Zimbabwe achanga akaita sei. Sambe namashoko ataura kuti bva subscribe oleko tina on the bell icon. Tipinda muZimu ayanyora vachiti, in a social media post, Zivhu hinted at an individual with a specific ancestral totem ascending to the highest office in the nation, sparking intense speculation and concern within the ruling party. Zivhu's statement, made on a platform known for its reach and influence, is made interpreted as a direct challenge to the current administration led by President Emmerson Mnangagwa. Ane mutupo uyo is the next president after varipo iko zvino, kuda kana kusada kwenyu, Zivhu's post read. The implications of Zivhu's revelation are profound, especially against the backdrop of ongoing political maneuvering within the ZANU-PF party. Ndo mashoko anobuda nyuko pana Zivhu achiti aiwa next president wenyika yeZimbabwe achange ari president ane mutupo, ane ancestral totem. Ndo mashoko aita kuti mukonzerese kati muwe nemaspeculations mubato rezANU-PF. Noda kuti aiwa anenge achikonzeresa confusion kana boboto sezvamunoziva kuti aiwa vice president waED Mnangagwa ndi VP Chiwenga uye ndiye anenge achitotadzika kuti ndiye achazopinda next after Emmerson Mnangagwa. Saka ndo mashoko atogwa pana Killer Zivhu. Tudze mafungiro enyu pena comment section medu, musano subscribe kulike, turn on the bell icon.